Mă ce ca să de doper rost merg de ceas cu pezai. E gata. E alo, wakanyepera dare. Nyaya yepanga iye achiziwa. Ikira kwenye samani. Begi pita. Gasa iki sawa. Sawa. Then, this maybe. This maybe. Baba ngo ndo noka branket kwase jara ngando bvo kuchikora ngo sato washanda no yenyu ndeya yekubanga ndo mhe baba babanga eh ndira ngai inyesi ye banga iya feedback iri ah iya taka dzeka sandi sekuru mukosa njira mudare buru de makaenda kumukosa njira eh iri feedback juzo ndo kumukosa njira mukuraka famba sei zvakanaka sekuru mukosa njira wakasvika achiti iwewe hauna banga rinero parutara murumoyi ba hauna kuomberewa mudzimu wako kunge vanhu vekwamacheka nzombepa vakaomberera mudzimu wako ndiwo baba vakumba kwavo ndiwo futi wati wakuudza futi kudaro wakunyepera kuti nyaya yebanga waiziva iveve hausingangaba uri muprofiti wakatochena ndiuda kugadzirwa wakumba kwenyuwo imhepo dzekumba kwenyuwo zvida kutogadzirwawo dzasimukawo enda wogadzisa mhepo dzekumba kwako woprofita worapa saka kupanga iraizi Uyawane banga muchanwa. Jesus uyu akati hope dzakaita karara hona panga akavurika tsuku. Akaona panga tsuku uyu ko. Eh. Ndozwa kuti banga tsuku ngerani. Banga kunase kumtakazira ndende kunase kumukosanjira ngechekuti ndandina kubva nebanga baba baba ndiwo akandifambisa ndavhara ndozvinandwa kutaura. Kuti baba baba ndakauya ndirubva kuchikoro ndisingarapiba. Kwakuchizohwara ndiri mushama 2014. Ndakambora pangu ndiri kwamugodhi kubva 1997. Ndiri kwamugodhi. Ndazo ndakazonyanya kurwara 2013 2014 baba wako achifamba neni kwauchibata kuti kurapa kwari kuita uko iwewe baba unofanirwa kuti ndiwe mudzimu yekumba kwako iwewe kuombera kuti murora ndinaye mukadzi wangu inini murora wenyu unorapa wochifambira chivanhu chiri pamwiri pake kuti tirape zvakanaka asi charapa iwewe uchauya uchaguta uchapfuma zvakanaka then ndaini ndaitovhara baba kwabvara kukumbira shuwa mukadzi wangu unorapa muchamene munhu Wabva shanga ofamba. Kwataifamba isusu kwaizi. Tsvaga dzira rebhurube dzekuti asunge. Ndekuti ndikuona kuti pana mbuya uripo. Nechena rekuti afuke. Asi musasa dzoke kuchiwa nhuba. Rambai muchindonamata. Ndopataka vatazopiwa kuti chendawo tsvage tsvimbo ine banga. Netsvimbo imwe isina banga. Nemachira iyo yayo. Wobva wamutsvagira imba yekuti arapire paumba pako. Dara baba. Chua, baba akabvoya ndabvoya tenga majira laoro. Bvoya tenga machira vari 2. Tsvimbo dzawo dziri 2. Pavoya bhondi paimba paupapo pane imba iripo 5 rooms tore kuze zvikazi ndo imba yako imukadzi wangu shumba imba yenyu yekurapira iyi machira ake ndimanda akabhandisira imomomo ndapedza kudaro ndakabva ndarapa shuwa ndakarapa asi ndaindorwara be 7 years ndaindorapa ndichindorwara ndichibva tazofamba ngekupedzisira ndopatakazoenda kuno umwe muprofiti kwatimba kumozambique
Ndanda kwati mba muprofita ndiyo kazoti. Chuya ine machira enyu aya. Ndive ndaeresa. Murambe muchinamata. Ndapota hangu sazombo chinje kuti udaita nganga ba. Ukanga udaita nganga unodzoka kuno. Na babewa. Chuwa kwabvata emva ndaiswa pamvura nemachira angu nechipo dzamuzi. Kwadzoka kwatogara edu. Baba kwabva kuzotora khonde. Mbudzi yavo, khonde ravo, dengura ngakazara chikafu. Kwabva daidza ndadzi dzangu na samukuru wa nesamtanga. Kwakwenda kumba. Inini ndauyo nematsamba angu ekucheche ari apa. Ndauyo nemukadzi wangu akurapa kucheche. Hanzwa dzangu dzikatopawa bvunzisa. Kuna pakasvika kanini akati akurapa kucheche. Kazi azvakana dzokai mura. Akati ko akazotenga motika kana mbudzi kana mombe. Chikazi angezvenyu. Ngezvenyu kumba kwenyiko ko. Ane ndadziko nazvo. Ndokudzoka takagara. Kwautoteka zvinzerishwa. Na baba, zvinora apa chiendera mberi. Ipapa pazotaura apa. Ndopa ndakazosiya. Chipo dzangu ndototi chipo dzangu. Yoti sedari yashenge katopiwa mutemo kare kuti hamufanhi kurara vanhu vairi vachiita mabonde imona yanga yakaereswa yereswa tazobva kuchechi tabva koereswa kuyakuya ndopakazoti handichazvieresi maniki panoti zvava kuchechi kana ndikabva kora peni chimba yangu ndogona kupinda naye mumba mune murume wangu saka mushacho ndandira mhai wangu anga arwara baba bva vanditi iwe wakasimuka uponana na mhai yoshengeta mhai ndopa ndakabva ndadaidzwa kubasa rangu kwabva ndasvika ndoyaneka baba pane kwandiri akuenda kwoita basa rangu vandarongedza zvangu. Munhu yabva afona usasauye ba. Baba ndakasiya zvangu mumba. Baba ana uzoenda ba. Ndopa ndakasiya tsimbo dzangu. Makuseni acho ndopa ndakasi mhanya waone wana ndakabva kutambira matubo ana muroro wangu akabara wana watatu mumba. Zvikazi mhanya waone wana uchera. Bosiya zvangu zviya kwatora kiti yangu. Ndopa ndakati baba munozotora mango. Padzi nemapanga angu ya. Tsimbo dzangu nebangari. Kwatodzoka baba yo hemango dziya. Tsimbo dzangu dziripo. Manhu acho ndikati baba ndausimudzira wendo wangu huya. Penda kora. Zvikazi zvakanaka. Kwauto vandaenda ndazoka kwauto yakwarura na baba yembamwe kwauto tira tsimbo dzangu dziya kwautendesepi mbama ndairapira mwe kurapa kwese vanhu vasvika usiku baba ndiwa aitomuka usamukeba iwo ndiwa aimuka watasi woti vanhu vaya muri kudai tiudawo kubatsiwa woyo ndimusa nae mwana kune vanhu vadawo batsiwa toenda tora tsimbo dzangu musejari baba wotora totorapa saka kundoti chinjini kwakandiona banga neropa banga neropa zvakatobvunza papi pane mangu mangu dzacho izvo dzahiwa banga racho rine ropa ndozva nyaya yopa yana yakuru. Josh, akaita ye. Josh, akazondipa shungu inini dzekuti inini handa dzangu dziri kunditi wangu anebanga. Vandadai akwenda una sekuru mukosandira inini nehanda dzangu. Vandasekobata shuwa kuti ishuwa ari kuti inini ndine banga nekuti murume anga afamba achiti wana wake inini mume yako akanditeva akandisheka ngebanga irona. Saka nditori guwa ndichafuma ndakandofa. Ndiri guwa inini. Vakuti bhechera akati we rima ndarima wagoreni ndautokuga kana kuti ndakutumira heni ndimupedze mwese. Saka ndakazoita shungu yekuti handipedzisi hama dzangu bange banga yotakatsvaka nemurume wangu uyu raanoziva. Saka ndakazoenda una sekuru kusai. Rambai makamira. Bambo, simukai. Ndakambozvitaura izvi. Ya, pamusoro emai. Ndakambozvitaura. Ndiri bambo imimi. Hapana chanetsa here mamuri kuuya chiro ichi. Mamuri kunakiwa nechiro ichi. Hapana chazoshupa here kuchiro chikaitikine kachikutaura kuti munochiziva ichi tikabvunza nenyese jari ukaramba zvese takazvibvunza zvese padare panapa mukazviramba bamba mukati dairota banga tsvuku tikangorara chite aiwangotoya hona banga wasikuona here ndikana imaengwa asi uruziva hauye banga wakatsvaga ndiwe pamusoro mambo yes mira nditaura ya kutaura kwaita munoziva pane inozi build up yekuda kuedza kunzenga nyaya saka apa kukutaurira ichokwadi kundirasa kana kusandirasa ndezvekuti handirizivi why problem ndepekuti dai maminetsi munawo pamataurira yaakaita iye panyaya yebanga maminetsi ese kana zimabwesi inawo pamai mubvunza panyaya dzemotikari hapana pakazi ndechanga chimira ndipedze pa pane zvinhu zvese zvakatorwaomba kwangu hapana kuzi ndechakoba zvese wakatora zvese kupeta zvese dai waiziva kuti dangwe banga takaromba teseka wakandisiyirawo something saka kutaura kuti zvinhu zvese wakatora wachisendesa banga nderawo chaurira panapa nhasi wakachipera dare hana wanyepera dare izvavaaana wanyepera dare basi chikonzero wai muiranyepera dare apa yeti mimi maminutes munawo ira ise jari iyi yanga ichinapira mukadzi wako pamba pako akapiwa naye wakapiwa ndisekuru
pamba pako. Ehe. Eh, mira ita maayo. Tino taura kati changamire. Tino taura changamire. Tino taura changamire. Ayo. Musa, ipa pa musa diiti bawi ba. Tino taura zo saka ita sacho. Ati amna opusa babate. Ndakatora ini matsamba acho. Mire zvese. Aiwa mira izvese. Aiwa mira ikani andino pane mvumba ndo. Aiwa ndo pane mvumba mvumba. Aiwa. Aiwa. Wewe simonyarara iwe. Eh ndanyarara iwe. Mapirwe akaita mukuseja pindurai pa. Ndio pandoda taura. Mauza ndo nyama pepo. Aiwa zve. Chimire ndichitaure zve. Andi burundi varire iwe. Chitaura ore. Murundi varire. Aiwa ndasvika kumba kwawo. Andiri murudzwa here. Ndasvika nemapepa aya kumba kwawo. Ndoka taura imwe wanhamarika munhu uika unechi une mapepa aya urutora kuti ndoda kudini ndinza kuita zvekurapa but ini hanonge ndasvika kuno kumba kweni chikumtsanangura chii ndichimtsanangura nyaya yekurapa kwake saka tatitwe tigare pasi titsanangura nenge mapepa aya toita sei ndio papa matozwa kutaura kuti iwo wacho wakati akana zviri zvekurapa zvisiri zvedzinza ba chidini chitora iwewe kamwende korapa hake kumba kwake hazvina chiproblem ba Jauh ni kusam mkuru yang dekat dengan ini ni. Jauh apa saja. Eh, papa saya jendol panutar. Iya, iya. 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 Vato vakanga apa kwa ndichezvara wangu. Wakaenda kozuma. Kazi dzokai mora. Eh iwo ndiwo vakati pa kwa head. Akapa room ndiye. Ndiye sekuri ndiye apa kwa head mukundo wangu. Zvaibapo. Wakaenda akaenda wanatezvara handiwo wakauya kwa huri. Iwewe ndiwo vakaenda kuna natezvara. Uchinowasuma kuti vanatezvara ndine mapepa aya mwana wenyu akurapa handizvo vanatezvara vakati hazvina mhosva kana akurapa anokwanisa kurapira hawe kupa kwani kwako handizvo iwo ndobva wadzoka kumba kwako ndobva wapa mukadzi wako pekudii handizvo zvese zviri kurakidze chii There is an element of agreement kuti zvese zvazviri kuti papa ini kuita sei kuwirirana handizvo Patisa wakwese nili pekutika. Isusu maka wili nalisa zinzo nisezu. Chaka wili nalisa. Asi nyayedu isusu newe. Dee kuti you disowned this woman in front of this court. Uchiti zese iso hausi zizi. Eh saka nili patisika ziba changa mire ndepe banga. Because banga anitori ziba. Kasi paka uya pana banga wakati banga ndere ake. Ndere kumba pao. Ani mazwa. Pa banga ndio patisi ruwirana. Pa banga. Tati nyaya tikakunzwa bambo. Eh. Mukadzi ataura nenyaya kuti makazendai motsa gechi. Banga. Handiri ziba mukauya netsvimbo. Asi netsvimbo eredza makazi. Eh handimba ndipotombozviziba netsvimbo dzacho. Icho kwadi zve because banga rati nini ndingati zviro zvese zvinopara pa mumba pangu ndizi ndichiri ziya ri banga rati. Apana because zvese ndakatorerwa kwachisendesa kuti banga ndirawo. Right. Musi wauya mukosanjira. Pamaenda kwambudzi angarikwira. Ndanga se anasi. Ini ndakaenda ngesvimbini. Ndehama dzangu. Ndiwo makati musafambe nawo bakusvika mwadzokesa mudziya. Saka tatina mumba kati miro yati ani mambo edu. Angaka mira pandiyazi. Ah banga ndiri ziba banga kana. No, it's okay. Imi makazwa haana kuzwa. Zvamakazwa haana kuzwa kuzangasi. Handi. Saka nau tauchiti chidzokai. Handizi. Kana kuti chitsvagai kumwe. Kusiri kwamakazwa imi. Handizi. Tizwe futi zvino. Because inini parundi netsaka. Ndechekuti wanhu imi muri two. Andi, you want to involve omwana munyaya yenyu muri wangani muri two yamakaruka muri wangani muri two uyu kuti nditi nini mukadzi uyu ari kunyepa
kana kuti nditi iwe uri kunyepa zondirambira anditi but my question inozouya pekuti chii my question inozouya pekuti asi wana wakana wanga wasiri in agreement saka uyu aizorapira sei pamba peuyu achigara pamba apa asi wasiri in agreement kusvika patengwamo zvaita zvairi ruvamba muri tu pamusore mambo ndira pamberi penyu ndiri sekuru vakombedzai nyaya yangu iri padikidiki pamberi perinodari pandakamira pano muroora vangu akati banga nderake pamberi pedare rineri changamire wangu mateka nzombe akati akatora mukunda wake nebanga akanoomberera kuchikuwa chekwake pamberi pedare rinochangamire wangu mudzimai uyu nehanzvadzi yake vanoti vakaenda kumuprofiti anonzi madzimai cheriti vakanoparadza banga mubvunzo wangu changamire wangu woti zvino aigoparadza sei chinhu chakombedzai masimba ake ekunoparadza chinhu charongwa nerimwe dzvinzi akariwana kupi banga ratiri kutaura nezvaro rakatoparadzwa mwene waro akariparadza changamire wangu masei ndikubatsirei anga ari muridzi webanga angasiri kombedzai angari mukadzi why because ane shawe haasi kombedzai mukadzi ane shawe ndiye muridzi webanga saka kombedzai angasikaiti banga bengedzai chake kwaku kubhenefita kubva pabanga anzo saka kuparadzwa kwebanga kombedzai haaneina because handiye angari kurapa our issue nakombedzai ndekuti kombedzai zvaunobvuma zvaunogudziriwa bvuma zvausingaziwi ndasei pabanga handipasibatsaaaana issue yandikubvunza murume atikuvuna ndekuti issue yedu paitinaye patinaye ndinekuti kana unge usiri part and part of this process handi why did you allow this woman kuti aite sejari mumba mako yawakavakaiwe 5 rooms uchiziva iwo kuti mukadzi uyu ari kurapira umu why mirati hatisatakupa mukana murikuzwa yedu bamu pane nyaya yedu ndopandi mubvunze mbichere ipapo kuti ichi chinhu hauchizivi ichi but wawaka 5 rooms yako iwo woti rumu inishandira imo rume yekushandira chinhu chausingazivi ndopatoda anza chete pakuti zvinotikonfusa nawo kana wa kuti hauzivi but uupa munhu kuti ita hako apo ndikutaura nemimi angamasumudza moko saka ngaritaure ndopa ndikudai mimi kuti ndiimimi pamba penyu vawaka 5 rooms mobva mapa mukadzi wenyu kuti rapira uko mukadzi wenyu worapa chinhu chamusingazivi chamamupira 5 rooms rumu yekuti arume ashandise pamba penyu hamuchizivi mongomupa kuti rumu iyo ende mukadzi iyo atotaura kuti mhiko yakanga iripo yakaende kuti murume imomo hamuiti ribonde manga musingahi ribota imomo imhiko yechii and which means kuti rumu iyi yakaitawo nogo area pamba pani pako pamba pako iwewe rumu yawakawaka iwewe yanogo area then wozomira pamberi panapa woti zviri kuitika murumi wa handizvizivi what do you mean rutipambo handitaura newe ndikutaura neuyu haruda zvokutaura ndiye ndikutaura naye changamire wangu ndazvinzwa hongu iwewe sehama makambosumuwa here semusha kuti rumu irapo iyo mukadzi akurapa kwete saka now today why do you come here try to defend zvausingazivi changamire wangu nyaya yandasimuka ndichitaura ndaiownership yebanga
kwete, yese jari. Of course, angara piri mumba make muzukuru wangu asingazivi. Izwai chakami, izwai di, izwai chimbo nipe wa mkana chakami. Unuweze tu kumpa mkana. Mutamazi kwa kutuzo wa mkana. Unuweze tu kumpa mkana. Kumbiro mkana. Uenda mkana. Uenda mkana. Uenda mkana. Ini ndi buku. Wachawapa mkana. Tungu pe zilana mnezo wa sumuza. Kwa njiwa hama yako kaya. Ya sumuza, ya sumuza. Sakatao tipe zilana nechi. Ni hama yako. Tutichendi pasi mchi. Andisi. Anga masanya hindi na babu. Banga. Harito nina basa ba. Pani mariri ugari. Banga rugari bi. Mseja. Rugari bai. Banga riri mbetu. Mbetu mseja. Aseja riripo. Banga ranga rim bedroom. Misonga yako gara mbedroom. Ndio zvakaitika ipo chakamirewa. Izvai pamuka. Eh. Garisa chani mafools. Ipo pachanga mire ndandoti ndiye kutsana ngura ndichanga. Usamhanya babamu. Eh, ndu handisi kumhanya basi kutamukana kuti ndizvana ngwai. Garisa chani mafools ba. Mazizwa. Eh, tuka kundruti ndiye kana nipo. Haunyara rokaita sei kwe. Unyara uchasika kuzasu. Haunyara rokaita sei. Ndoto kubatanya kuti wakati nokuclaim. Chimbo Musuya wakataura kuti inini ndese jari handizi. Baba ibhaya apa.